Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekidzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangowo makavika chitupa changu. Ini nounda uya pano nekuda kwekuti ndikudawo kuti vedare renyu vange vachizondibatsira, uye zvekare I'll be waiting in the comment section. And mukoma nashi, kana mava kuzoposta nyaya yangu, please musazo sharewo mafone numbers angu kana kuine avo vanozouya vachiti vari kundida. Ndauya pano kuti ndinge ndichizotsvakawo help. Hide my name. I am a 24-year-old woman. Uye zvekare ndinobvawo kuZim. Saka I have been living here muno South Africa for the past 2 years. Baba vangu chinondirwadza pana baba vangu. Handizivi kuti baba vachiri vapenyu here kana kuti vakasofa zvavo kudhara. Baba vangu ivo vainge vachinzi vainge vachibva kuBulawayo. And what hurts me the most is that amai vangu ivo havatombodi kana kutombondiudza kunyange zvaro zita rababa vangu. She does not even want to tell me. Saka mumori ivo vanowanzokuti kana ndiine uyo wandinenge ndabvunza, amai she even threatens kuti zviri nani kuti vange vachizviuraya rather than kuti hama dzavo dzinge dzichindiudza zita rababa vangu. Saka hama dzaamai dzinotongoti tichazomirira iye kusvika ava kuda kukuudza kuti zita rababa vako vanonzi ani, ukwanise kuzotsvaka hama dzavo kana kuti kuzovatsvaka ivo baba vako kana kuri kunzi vachiri vapenyu. Saka amai sezvo ndigere navo kuno kuti ndokana ndichivabvunza, like kana ndikaona sekunge vanenge vakafara paya tichiita majokes ndobva ndati nai mama, ko baba vangu vachiri vapenyu here or not? Saka ivo vanongonditi handizivi kuti varipi, but ndakaudzwa nevamwe sekuru anzvadzi yaamai hanzi baba vangu ivo vainge vari mupurisa. Ivo sekuru vangu ava patainge tichiri kuZim vaigara vachingova popotera mama vachiti uri kufanira kuti ungochiudza mwana wako uyu kuti hama dzake dziripi, but amai vangu havatombodi kana kumbonzwa nezvazvo. I don't know why. Baba vangu zvainge zvichinzi vainge vari mupurisa, but vainge vari muCID. Amai vangu, she always speaks bad about him. Ivo vanonditi baba vako vainge vari munhu aiva nerimwe zikuhutsinye, vaiva nehutsinye. Uye zvekare hanzi ivo baba vangu ndo vakazoita kuti amai vange vachizova zvavari right now. Vanoti inini I was someone that was good, was raised as a Christian woman, but nekuda kwababa vako pandakasangana navo zvavakandiita ndo zvakazoita kuti ndinge ndichizova zvandiri right now. Saka vanonditi hanzi when you speak about him zvinobva zvazondirwadza. Saka I have no breakthrough when it comes to that. Handitombozivi kuti baba vangu vapenyu kana kuti hama dzangu dziripi. Handitombozivi, ndinongoziva kuti baba vangu vaiva mupurisa uye zvikari vachibva kuBulawayo. And handitombozivi zita ravo. Hanzi ivo baba naamai hanzi vakasangana kune imwe semina. Mushure mekunge vasangana kusemina kweya kweya ndopa vakabva vazotanga kudheita. Amai vangu ndobva vazobatira pamuviri pangu. Vakati vabatira pamuviri kudaro then ndopa vakabva vazofinda out kuti baba vangu ivo vainge vatori nemukadzi. Vakabva vazosarudza kuti zvainge zviri nani kuti vange vachizoita break up na ivo baba vangu, but she was pregnant. So ndakatoendawo kuchikoro ndikatopasa ndikatoita sei. Then I went to college. Ndakazoti ndava kucollege then zvinhu ndokubva zvazomboti dzvanyei. Ndikabva ndazonzi naamai ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoya kuno kuSouth Africa. Saka ndakauya kuno kuSouth Africa. This was 2 years ago and I have been living here in South Africa for the past 2 years. But hey, I never knew kuti this is what was going to happen to me. Apo pandainge ndichazouya kuno kuSouth Africa zvekuti dai hangu ndakaziva kuti ndo zvazvaizoita izvi. Zvimwe kuda ndingadai ndakaramba ndiri kuZim, at least maybe I could have gotten married, because amai pandakangovaudza kuti ndainge ndava neumwe mukomana uyo ainge achida kundiroora, amai ndopa vakabva vatoti chitosiya zvekuchikoro utoya kunoko. Ndokubva ndauya kunoko. Saka when I came here I was even surprised ne izvo zvainge zvichiitwa naamai vangu. Amai vangu munhu uya wekuti vanoita mamwe madrama zvimwe zvinhu zvekuti nezera ravo hazvitomboenderani. Saka amai vangu when she came to pick me up then there was this other man, murume uyu he is a South African man but ainge
ainge ari musoja. Saka I thought kuti maybe iva vava baba ava ndo vainge vachazotova my stepdad. I was happy. Nichitofungidzira kuti mama zvose zvavainge vachiita vainge vachiita kuti vange vachikwanisa kuwana mapepa emuno, like if she was going to get married to this man. Ndisingatozivo kuti munhu uyu ainge atori nemhuri yake akatochatawo. Saka murume uyu zvaakazoita mazuva ekupedzisira pavakazorambana ndo zvakandirwadza mukoma. Ndikabva ndaona kuti ya, amai vangu vane kutsinya. As long as uri murume usisina mari, kana kuti regedzai ndinge nichiti, as long as iwewe uri murume, kana vakangoona kuti vanenge vava kudanana neumwe murume uyo anenge aine mari inenge yakawanda kudarika mari iyo ya unenge uinayo iwewe, amai vangu vanobva vakurakidza the other side, the cruel side. Amai vangu vane umwe kutsinya. The way iyo yavakaramba nayo murume uyu zvaizvo zvokutoti ndaiti kana ndikataura navo ndikabva ndati, mama, munhu uyu madi kumuramba zvakanaka because anokwanisa kuzozvisungirira. Amai vangu vaitoseka vachitonditi, saka uda kuti ndirambe ndichingodanana nemunhu wandava kusadai here? Saka murume uyu akazouya ndokubva atanga kuchema. Akati achichema kudaro, it was not easy. Murume uyu ainge akaenda kuDRC, him being in the army. Akazoti adzoka ndopa akabva azofind out kuti amai vangu vainge vatova busy noumwe murume, dating another man. And it seems as if this man that my mom was now dating, because murume uyu kana zita rake havatombodi kana kundiudza, because murume uyu anoti kana achiuya kuzopika up mama vangu anowanzo kutumidzira bodyguard rake. Ini personally I just saw him once chete in her phone. Amai ameno kuti why vasingadi kuti this guy ndinge ndichimuziva, but from what I have heard from that man uyo musoja uyo, I think kuti murume uyu munhu wekutoti anototyiwa nevanhu vakawanda muno muSouth Africa, because amai vangu ivo vakanditi ava stepdad vako ava kana kuri kunzi vakakunetsa unofanira kuti unge uchindiudza. Ende ivo stepdad vaivaya vakati vauya vaine hasha, then amai vangu vakabva vati kana ukangozama chete, if you lay your finger on me unomuziva. She then said this other funny name, I just forgot because I was panicking, because musoja uyauya ainge akaita kubitirirwa nehasha. Saka murume uyauya akabva aita kakufunduka, and he then came back to his senses and he got into his car and he drove away. Murume uyu akati asati apinda motikari make akabva ati, yeah, the next time kana mukazonzwa kana kuzoona pa news zvichinzi kunenge kuine murume anenge atora pfuti akazvipfura iye uye zvekare akabva apfura mukadzi uyo waanenge achida nemoyo wake wose, including vana vemukadzi iyeye, people should not be afraid. Then akabva atanga kuchema achienda kumotikari kwake achiti kuna amai vangu, how can you do this to me? Unozviziva wani kuti ndaikuda nemoyo wangu wose. Saka ndikabva ndatoona kuti this was about the money. Murume uyu ainge akapa amai vangu mari yainge yakawanda. Saka amai vangu ivo vakabva vazosara mushure mekunge vapiwa mari, vakasara zvino vava kudanana nemurume uyauya. So murume uyu akazodzoka the very next day. So nekuda kweizvo zvandainge ndakanzwa murume uyu achitaura zvekuti ye ndichazotora pfuti ndozviuraya ndoita sei, I was really scared because I thought kuti maybe sezvo iye ari musoja ainge atori nepfuti yake pandakangoona motikari yake. Saka pandakaona motikari yake amai vangu vainge vasipo, ndikabva ndati ha, munhu uyu anga atouya kuzotopfuura inini naamai vangu apa amai vasipo kudaro. Saka amai vainge vakanditi kana ukangomuona, kana ukangoona chete motikari yake around, you need to tell me. Saka I was standing by the gate at that time and I did not have the chance manje kuti ndinge ndichimhanya so that I can go and grab my phone because ndainge ndakamira pa gate. So he then stopped his car and I saw kuti this man he was really stressed. He then told me kuti ainge asina kuya kuzoita violence with me uye zvekare ainge achingoda kungotaura neni. Saka takabva tatanga kutaura kudaro. Takati tichitaura murume uya ndokubva azoburuka motikari akabva atanga kuchema, akachema kane zvisingaiti. Akati achichema kudaro ndopa akabva azondiudza kuti panguva iyo paainge aenda kuDRC, hanzi kune imwe nzvimbo kwavainge vachiita zvepeacekeeping, hanzi ainge
aine izvo zvainge akawirirana nemukadzi wacho because mukadzi wacho ainge akati ainge aine rimwe business ravainge vachifana kuti vange vachiita like the real wife. Saka nekuda kwaamai vangu hanzi ndopa akabva azvosangana naamai. Amai manje vakabva vazoita kuti iye ange achizonyima mukadzi wake mari kuitira kuti vasazotanga business ravo riyariya. Saka ainge ochema achinditi mari iyo yandakapa amai vako yakawandisa. Ndikabva ndati ko amai vangu wakavapa mari but aingoti mari yacho yakawanda. Taura kana naamai vako because I love her a lot. Please speak with your mother. Saka later on amai vakazoti vauya paya. Ndakabva ndazova taimira zvino takati paya tainge tigere zvedu. Amai vangu ndikabva ndazovaudza kuti ah mama murume uya uya uyo wamakaramba, the guy that you introduced me to, murume uyu auya pano achiti ari kukukumbirai ruregerero and he wants you back. Saka amai vakabva vazoti kwandiri iwe let me give you an example. Say right now kana kuri kunzi panenge paine umwe murume waunenge uchidanana naye, murume uyu zvobva zvanzi iye anenge achiwana 10,000 pamwedzi, then iwewe anenge achizokupa mari. It is just an example. Then vakabva vazoti then pobva pazouya umwe murume, murume uyu anenge aine mabusinesses emuwando, aine mabusinesses anenge akawanda. Then murume uyu obva azotanga kukupa mari, achitokupa mari yekutoti inenge yakatowanda kutodarika mari iyo yaunenge uchipiwa neboyfriend yako. Saka kana pakadaro iwewe unosarudza ani? Saka inini ndakabva ndazoti ah mama ini ndinosarudza angu rudo. At that time amai vangu vainge vatori busy paya vachitondiruka. I was sitting on the carpet whilst she was busy plaiting my hair. Ipapo ndopa ndakabva ndazoona kuti amai vangu munhu ane hutsinye because zvavakazoita ndezvekuti vakati vandidzipa kudaro ndopa vakabva vazotanga kundirova as she was grabbing my hair and she started shaking my head violently zvekuti ndakaita kuchema. Vakabva vanditi uri very stupid, you are a stupid girl. And amai vangu vakabva vazonditi iwewe system yako iyi yekuti unongoswera wakaradzika magadziko ako pa couch, magadziko ako achingokurira mahara asingashandisiwi. That system, it needs to stop. Amai vangu vakabva vati from now on murikufanira kuti unge uchishanda. Wazvinzwa here iwe? Ndikabva ndati handiti imimi makaramba kuti ndinge richienda kubasa here? Saka amai vangu vakabva vati aiwa hausi kuenda kubasa kwekuti unenge uchimukira uchitenda kubasa, but kubva pari zvino uchange uchizoshanda vanhurume. Saka amai vangu vachinditi uchange uchizoshanda vanhurume vainge vachizama kuti sezvavanoita ivo like kana vachishanda vanhurume vanoti kana vachidanana nemurume paya ivo vanenge vasingati ndiri kudanana nemurume, but vanenge vachiti ndiri kutoenda kubasa. Kurara kwavanenge vachiita nemurume ivo vanenge vachitozviona sekunge vanenge vatori pabasa. Saka amai vangu ndozvavari izvozvo. Then ndakabva ndazotanga kudanana neumwe murume mushure mekunge amai vangu vazviziva kuti ndainge ndiine umwe murume uyo wandainge ndava kudanana naye. Amai vangu vakabva vanditi ndinge ndichidelete mafone numbers ake murume uya uya mufoni mangu. Vakatoita zvokutondimanikidza. Zvadaro amai vangu vakabva vazotanga manje kundirongera varume. Vakati vatanga kundirongera varume kudaro vainge vachiti kwandiri nyasha mwanangu, not your real name. Life is not fair and uri kufanira kuti unge uchiita whatever that you can so as to survive, otherwise uchafane nhamo iwe. Kainga wani zvauine a good body that no man can find very hard to resist. Saka amai vakabva vanditi ndaifanira kuti ndinge ndichitsvakawo mbinga sezvavanoita mbinga dzekuti dzinenge dzichindipa mari. At first I resisted that idea but nekudawo kwekuti amai vainge vava kunditi wava kutodzokera kumusha and handina kana sent randinenge ndava kukutumidzira, ndikabva ndaona kuti zvainge zviri nani. Then one day I gave in. Amai vangu vainge vaine umwe murume uyo wavanodanana naye wavainge vainvita. Saka murume uyo akabva azoya nefriend yake ndobva vatanga kunwa doro amai vangu nevarume vaivai vaviri vachiita zvavo gochi gochi yavo. So amai vangu vakabva vazobuda nechimwe chikomba chavo vakabva vazondisiya ndiinaye murume uya uya. Vakati vandisiya amai vangu vainge vachitoda kuti ndinge nichirara naye murume uya uya. Saka amai pavakazouya it was like really late. Nemurume uya uya tainge tataurirana ndokubva tazosika bonde paya.
Amai vakabva vazondibvunza kuti ainge andipa mari murume uyu ndikabva ndazovaudza kuti ainge asina kana chaainge ambondipa vakabva vanditi uri fuza you are very stupid. Amai vakabva vazonditi ndinge ndichienda kunotaura naye murume uyu uye ndinge ndichimuudza kuti ndainge ndichida kuti ndinge ndichizozvirukisa musoro wangu uye kugadzira manails nekuzotenga hembe. Murume uyu akabva azondipa 3000 rands cash. Amai vangu was very pleased with the money that I was given. So vakabva vazotanga kundikurudzira vachinditi ndozvandikuda kuti unge uchiita izvi. Ndinoda kuti urambe uchingodanana nevarume vane mari. Saka then there was this other day pandakazoenda kumall kuWimpy. Saka I was sitting down, then there was this other man akabva azouya pandainge ndigere akabva azondikumbira ma phone numbers angu tikabva tazochinjana ma phone numbers. And this was after ndaona kuti ya murume uyu ainge aine mari. Saka ndakabva ndazoudza amai vangu kuti I had gotten his numbers and tainge tava kutaura. Amai vangu then encouraged me to do whatever to keep this man hooked to me. Amai vakazonditi vainge vachida kuti ndinge ndichiinvita murume uyu kumba kwedu. Amai vakabva vazoti we were supposed to use a charm against this man. Vainge vachida kuti tinge tichizomushandisira mupfuhwira murume uyu. Saka murume uyu akabva azouya kumba kwedu. Paakauya kumba kwedu amai vangu vainge vandiudza kuti ndinge ndichimubikira zvekudya. I waited until I was on my period. Ndakazoti ndiri kuma periods amai vangu ndopa vakabva vazonditi ndinge ndichimuinvita. Saka iye akatouya achitofara achitofungidzira kutoti I wanted him to meet my mom. So ndakati ndiri busy ndichibika kudaro asati asvika murume uyu. Amai vangu vakabva vazonditi enda kubathroom. Ndakaenda kubathroom kuya kuya vakabva vanditi ndinge ndichibvisa pad. Vakabva vazondipa rimwe shizha handizivi kuti shizha iroro ndere muti wakaita sei. Saka ndakabva ndazoisa shizha riyariya pasikarudzi yangu kusvika ndava kunzwa kuti rainge razara neropa. Rakati razara neropa kudaro then amai vakabva vazonditi chibvisa shizha riya. Ndokubva ndazoribvisa shizha riya. Mushure mekunge ndaribvisa vakabva vazonditi ndinge ndichiri chopa chopa as if it was some sort of a herb and spices. Ndokubva ndazoisa mune chikafu cheche chandainge ndichibika ndakaisa munyama. Then amai vangu vakabva vazoti uyu wainge uri mupfuira wekuti murume uyu ange achizondida nemoyo wake wose ende ange achizondipa mari. Saka I was desperate ndikabva ndaita zvese zvezve zvavainge vakati ndinge ndichiita. Ndakabva ndazogadzira chikafu cheche ndikabva ndazomupa like my mom had promised me. Ndikabva ndatoona kuti zveshuwa zvainge zvava kushanda. Murume uyu akabva atanga kundipa mari but chakazotanga kundirwadza ndechekuti ndaitoona kuti murume uyu ainge ava kubata mukadzi wake rough. Aiti kana aineni maybe tiri kulodge kana kuti kumba kwedu then mukadzi wacho aiti kana akafona anopindurwa imwe rafu yekuti kana wega mafeelings kunyangwe ekuti unge uchiramba uchiita bonde naye murume uyu anobva apera ose. Saka I would feel so much sorry for the woman because he would be shouting at the woman achiti iye ko uri kundifonerei handiti ndakakuudza kuti kana ndisipo pamba usandifonera. Oh, iko zvino zvava kuda kundirakidza kuti iwe ndiwe murumeka murelationship yedu handisi kuda kuti unge uchindifonera. What if I am with someone that is important? Don't you know kuti ndini murume murelationship? And I know kutoti iwewe wakandipa mupfuhwira. Moyo wangu waibva warwadza kuti mukadzi uyu ari kunzi ndiwe wakandipa mupfuhwira. Iye haana kana chaanomboziva but mukadzi uyu waanenge akarara naye mumachira inini I am the one who would have given him a love potion. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvainge zvondirwadza. Then akabva azondiudza kuti mwedzi unoyi ari kuda kuti ange achizondipa mari. Saka murume uyu wandiri kumhanya naye iye anoshanda as a manager at this other very big company. Saka he is getting paid is close to 30 something k a month. Saka iye ari kuti mushure mekunge aita settle all the bills then ari kuti ndichabva ndazokupa mari yose. Saka mukoma handizivi kuti ndoita sei. Should I continue dating this guy sezvandiri kuudzwa naamai vangu? This thing that I am doing, is it okay? I honestly love this man but at the same time I know kuti murume uyu he does not belongs to me. And chinondirwadza ndechekuti iye hapo pakuda kutaurirana nemukadzi wake because ndanga ndamboti in secret ngachitaura nemukadzi wake amai vangu vasingazvizivi. Then kana ndikaita pamuviri it will be easy then amai ndobva ndavaudza kuti iye abvuma kuti
ange achindiita mukadzi wake wechinumber 2 but manje nekuda kwemishonga iyo yaanoshandisirwa naamai vangu iye anoti kana ndikangotaura nyaya iyoyo anoitira sekunge achandirova achinditi you don't deserve that you deserve to be mine and inini I deserve to be yours uyu ari kufanira kuti ange achidzokera kumusha wazvinzwa ngadzokere kumusha saka ndikuda kuti vedare renyu vange vachindibatsira please tell me when you post my story Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyo mucomment section. Yei, zvakangoma zvovedu wee.